Kepsisi manyakwatisha unopiwa madrinksi timbonovatasheltang Prezha tina tinenge tiri kumafaro tishipa zvifaro paktipasidantaro doro nema zvipota nemadziro kumba ndakabva zuro ameno zvako nhamu upenyu mutoro nhamo haipere kudenga hakuna ndezvepano pasi toda kumbofara nguva yanga yareba saka tokutamba Prezha zvanga serious saka yambuka pacovid saka pakudangoma rechristmas nguva yanga yareba saka tokutamba Prezha zviri serious varakakudarikidzaso kanenge katrespas ori kupisa ke akazara mene vaingwavhangwavha vanhu siyavachene una tuzvimoko twana mese mutsvene twati hatiende kumba kusvika kutsvene tinana apikero tichifara zvedu tiri kule chivero Prezha munhu wese kana mahausikero magateni boyi zvese nevezvikero asi hatidiva nemarampadoro wava uripo ngadzitosimba huro chehondo nekunetsana taramba bodo tiri pamafaro saka taina zvipiwa tokeni tivarove waitwashi nguva yanga yareba saka tokutamba Prezha zvanga serious saka yambuka pacovid saka pakudangoma rechristmas nguva yanga yareba saka tokutamba Prezha zviri serious varakakudarikidzaso kanenge katrespas makefyu kutadza kuvhizitira kana nefyu zvonzi lockdown zvese slow down but isu vamwe we not looking down nekuti nguva yareba indi moyo wasviba mukada kunimisa pamunonyeba saka imi vuraipawa pakutodiwa chipawapawa ikanetsa korona yacho tichairovera mablack label kana kuirovera mabolinja pakutodiwa chininja tobva tazvichinja nguva yanga yareba saka tokutamba Prezha zvanga serious saka yambuka pacovid saka pakudangoma rechristmas nguva yanga yareba saka tokutamba Prezha zviri serious varakakudarikidzaso dakumborasa muswe kana newerasa muswe uchitambisa muswe tambisa muswe ende usamiswe pauri ndesamari yese toda kumbokanganwa namo pari kuda mombe yese mukango pakuti tenge tabva kumasango kwatenge tichigwavha ikoko inini handisi kurasa doro ngatorasa hunhu zvekumiswa nhasi kuda vanhu musauye muchida kundipa mugano tamba bhawa ndandakasuva zvekupfurikidza nhasi ndinde kumba zvekukurumbidza tuzvimoko zviuno tuchitenderedza nhasi namundoda kumusvereredza wava tichichereredza nguva yanga yareba saka tokutamba Prezha zvanga serious saka yambuka pacovid saka pakudangoma rechristmas nguva yanga yareba saka tokutamba Prezha zviri serious varakakudarikidzaso kanenge katrespas sheltang paPrezha tiri misha tenge tina nadisha mabhodhoro anenge achingonzi kisha